Sekuru wacho anonzi anga ari munhu aiba kwete zvekutamba. Mwana wenyanoba? Ndozvandiri kutongonzwa. Anzi muprofita wacho aida kuti agaunurwe here mhepo yacho asi yakatotsanangurwa. Iye asipo ndisipo. Ichinzi aina kutangira ipapa, kune kwayakatotangira kuvakuru. Saka yatova ngozi iri kutotenderera mumusha. Nokuti matsananguriro akaita vana vatete vachindiudza vaiti iri kunzi haina kutangira pana enimo kana kuti pana baba vacho. Ndeyakare. Saka yakungototeera ropa. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Right, Zimbabwe ndadzoka zvekare nepart 2 yenyaya yemukadzi waEnimo Zvitsva. Takagumira parodhi achitsanangura kuti mwana iko zvino mwana haachachengeteke. Kwandanga ndakamusiya ndichiti achengeteke, ini ndamboendawo kunotsvaka basa kuti ndikwanise kuchengeta vana vangu vandakasiyirwa nemurume. Vana ivava vachakwanise kuchengeteka kumba kwasekuru. Vakuita musikanzwa, vakutiza chikoro, vakudzipana, vakudii. Kunyanya mukomana, musikana ari kunzi haana problem, asi mukomana ndiye akuita izvozvo zvazokonzera kuti auye kumhuri yeZimbabwe achifunga kuti pamwe ingozi yatevera mwana, pamwe ndo matangiro akaita baba wavo, sezvo unenge usingazive kuti munhu akatanga sei. Handidi kukupedzera nguva mhuri yeZimbabwe, regai tibva tangopinda muvhidhiyo tinzwe kuti zviri kufamba sei. Kana vanhu vakubva kuchikoro, iye ndiye anotungamira kumberi. Tase munhu atobva kuchikoro. Saka madam ndo vakazotaura vachiti mwana wenyu haasi kusvika kuchikoro, ndakamboda kumurova, anotovhika. Hazvisi kumbonzwisika zvaari kuita. Saka vatsurwa kudaro namai vangu inini. Vakabva vatiza nemwana wanzvadzi yangu iye. Ndobva vaenda kunovata musango. Saka pane vakazovawana, ndobva vauya kumba. Ndobva vavharirwa dho. Hanzi vavharirwa dho kudaro, haminoti vakanetsa neimba macho. Ivo ndo vanotoziva kuti vakanetsa nei. Hanzi wangu mukomana ndobva abata sekuru pahuro. Iye ane 9 years. Ane 9 years iyeyo. Saka ndakazoisirwa mameseji nemaaudio nababa kuti ndo zvakuita zviri kuita mwana. Sure. Saka ndakatora kubatikana tete zvisingaiti kuti zvinhu zvacho zvatotanga kare here. Kana inini pamwe ndisingazivawo kuti kuna baba wacho kana kuna sekuru vacho zvakatangira papi. Zvakatanga vakadii, vari makore mangani, ndozvandisingazozivi. Saka ipapo ndinochida kutobatsirwa kuti angabatsirika. Kana imimi muchitizvo ndinoda kutoziva kuti kuna baba wacho kana kuna sekuru wacho, nhoroondo yamakanzwa yemhuri ito ngatitangeni kuna sekuru wacho, sataenda kuna baba wacho vaiita sei? Sekuru wacho anonzi anga ari munhu aiba kwete zvekutamba. Mwana wenyanoba? Ndozvandiri kutongonzwa. Ende inini pandakambogara naye, munozwa kuti unogona kungotiwo unosvika pamba pemunhu, obva atongoti uyai muite se mugare. Saka akambotozviita. Akamboba pekutanga akamboba $20. Anga ane makore mangani? Ipapo anga ane 7. Ndobva aba $20 iye. Saka $20 iye akabva aenda kunotenga mazepi, achibva atorerwa futi murodhi nemunhu aitongofambawo zvake. Atorerwa kudaro, ndofunga akabva ati ndotsvaga imwe ndokuti ndatoenda kumvura. Ndobva apinda mumba mamai vavo, ndobva atora $5 yanga iri patebho. Ndobva aenda futi kumazepi.
Saka mai vakabva vati inini handichakwanisa kuti ndigare nemi panapa nekuda kwemwana wenyu nezvaari kuita panapa, inini ndoita loss. Saka ndakabva ndatobva ipapo ndopakazoshaya hanzvadzi yangu arohwa nemota kuSouth Africa. Oh, shame. Ndobva ndaenda kumusha, vana baba vakati tipe vana tichengete. Saka kwacho kwavari kuchengetwa ndokwavari kuita izvozvo. Vese here kana mumwe chete? Mumwe chete, musikana anzi ari right. Asi mukomana? Okay. Saka pahama dzababa wacho pane munhu wamunotaura naye here, wamunofambidzana naye here, wokuti munogona kutaurawo matambudziko aya? Tete hanzvadzi yaEnimo mukuru ndiye andotaura naye. Makavaudza here dambudziko riri kuitika kumwana? Ndakavaudza. Vakati chi? Vakati pane takarinzwa dare iroro takatofamba here. Saka vaizama kufonera foni yangu yanga isingaiti. Vachida kuti anzi muprofita wacho aida kuti agaunurwe here mhepo yacho, asi yakatotsanangurwa. Iye asipo, ini ndisipo. Alright. Ko imi kana muchitaura naye mwana uyu, imimi saamai nyakutumbura nyakubereka mwana, anoti chi? Munoona ari mwana ari right here? Inini pandakagara naye anga ari mwana ari right. Wokuti kana toti lese wamutsura zvaaita nhasi haazvidzokorori. Okay. Asi ndona unge mhepo yekamubata anogona kana kusatonzwa zvokutoti kana wakatomurova pa haatombonzwi kuti wamurova. Haachemi. Harwadziwi. Anogona kungochema zvezvo kungoti nguva iyoyo bva atongoti zi utomuona kutotamba uku. Saka unongoitona kuti utomhanyisana nemhepo, unogona kuuraya ndiwe wosungirwa zvinhu zvinenge zvakapera kare. Alright. Mati mwana ane 9 years. Vana vane 9 years vanogona kunzwa nekuziva zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika nezvichiitika. Vakanzwa here nyaya dzababa vavo vana? Vanga vasati. Havana, pana zvavari kuziva. Because pacho pandakaparadzana nababa vevanava, vana vanga vasati vatokura zvekuti vanongazive kuti ava ndibaba vedu. Saka baba vavo havavazivi? Havatovazivi izvezvi. Asi zvaakuitika ndozvino munhu wababa wake hwakuoneka pamwana. Pamwana Yeah. Pane zvinotaura kunzi inenge itori ngozi. Makazvinzwa ndiri? Ndakazvinzwa. Right. Imi pane kwamakamboedza kutsvaga rubatsiro here? Uye kana pane kwamakaenda makanzwa kuti chii? Inini kwandakamboenda kune kuchechi kwandaienda, yakataurwa nyaya ichinzi haina kutangira ipapa, kune kwayakatotangira kuvakuru. Saka yatova ngozi iri kutotenderera mumusha. Saka kuri kunzi kufamba kwenguva kuchazodiwa vanasikana vekuti vaende kunoripa ngozi iyoyo. Kana kuti iyoyo ngozi yacho inenge yaripwa, kuchange kuchidiwa futi vana vasikana vekuti vanoripa ngozi idzodzo dzakaparwa nevanhu kare. Nyaya iyi alright yakambotangira kupi? Uyu wenyu murume uyu anenge azongopindawo munyaya yakatanga kare here? Haina kutangira paari? Iri kunzi haina kutangira paari. Yakabva kuna baba wake here kana kuti yakatobvawo kune vari kumberi kufura baba wake? Inenge yakaparwa zvekare, nokuti matsananguriro akaita vana vatete vachindiudza vaiti iri kunzi haina kutangira pana Enimo kana kuti pana baba vacho, ndeyakare. Saka yakungototeera ropa. Okay. Saka maudza vatete venyu kuti ndo zviri kuitika kumwana, vakati mwana anogona kubatsirikana sei? Ivo vakatiwo kana mawanawo kunenge kuchida kubatsirwa munotiudza.
kana ini ndawanawo ndinokuudzai. Saka vana vakuda kunzi baba vakati vanofanira kuti vaende kurudzi rwavo vanobatsirika vari ikoko nekuti indisusu hatichakwanisi nekuti hatikwanise kutakura mutoro wakadaro. Ko ivo mbuya kana nasekuru varipo here baba naamai vaEnimo? Baba vakashaya, mai vakashaya. Havapo. Eh. Baba ndo vakashaikira kujera. Hanzi baba vakashaikira kujere. Hazvina kuzozi vakavigwa nemabhanditi. Ende zvazvo kuti ndo imwe bitterness yanga ine murume wenyu. Kuti hama dzakaramba tora mutumbi wababa kana kunobatsira kuti baba vatore vavigwe. So till today hapana anoziva guva ravo ndiri. Hapana. Sure. Right. Saka vabereki venyu vachinzwa kuti aive mukwasha wavo ndiye munhu ari kuita zviri kuitika izvo vakati chii? Vakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Vakandifonera inini vachiti nyaya yatiri kunzwa iyi ndeyechokwadi here? Ndikati ndeyechokwadi, ndatongoonawo pamasocial media kuti ndo zviri kuitika. Vakatora kubatikana zvisingaiti. Okay. Vakabatikana. All right. Okay. Saka imi mati muri kutsvaga wanga kubatsirai? Panyaya iyi? Rubatsiro rwamuruda rubatsiro rwakaita sei? Ini chandiri kungoda rubatsiro pane mwana uyu kuti mhepo iyeyi yakatendera kuna baba kana kuna sekuru isasvike pane mukomana uyu. Nekuti ikasvika pane mukomana uyu padawo pamwe isusuwo futi togona kutongoita kutongourawa nekuti itori mhepo. Anenge asingachatarisi kuti ndimai here kana kuti ndiani nekuti tasaimone mwana wanzvadzi yangu anga akutoda kutomudzipa. Kutoratidza kuti inogona kusatosarudza. Haisarudzi. I think pakadaro mwana iye haadi kuzoitirwa hasha. Anenge akuda akazonyatsobvunzwa here kuti ko apa paunga pamwe chichachitika? Ipapo ndo pandisingazozive zvangu kuti vakazogara naye pasi here because baba havaitire mwana hasha. Vanogara naye pasi, handisi kuziva kuti vakazogara naye pasi here vakamubvunza kuti chii chachiitika kwauri. Ndo pandisiri kuziva. Yeah. Tinoziva vanhu tinotenda mune zvakasiyana muupenyu. Vamwe vanotenda muchivanhu, vamwe vanotenda mumachechi, vatungamiriri vemachechi vakasiyana, makereke acho akasiyanawo zvekare. Imimi apa mamuchida rubatsiro kubva kunani? Sekuti toziva kuti hanzi kazhinji kutenda kwako ndokunokuporesa, kana kuti zvaunotendera izvozvo ukaenda kwazviri faith yako yakasimudzira iri pamusoro unobatsirikana. Imimi muruda kubatsirwa nevanhu vakaita sei? Apa inini tiri kutosarudza teteka handione sezvinondibatsira. Nekuti ndakasarudza kuti ndiri kuda kumatare kana ndiri kuda kumachechi, ndogona kubatsirwa nekuchechi zvisiri kubuda, ndogona kubatsirwa nekumatare zvisiri kuita zvisiri kubuda. Saka ini ndongoti anenge akwanisa kubatsira edha kumatare edha kuchechi kuti mwana wangu angobvawo mumoto maari. Ndo zvandiri kungodawo zvangu. Iko nari kuita grade? Izvezvi zvaanenge akuenda grade 3. Grade 3 apa ari kuita unewo. Pakaipa. Saka varoda kubatsira vanenge vachizokubatai kupi?
vanenge vachida kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 077 64 63 651. Okay. 0776 463 651. ongo ndo pamunobatika. Alright, okay. Apa muchitarisira chero rubatsiro rupi? Chero rubatsiro kuitira kuti mwana wangu akwanise kubvawo mumoto kurarama upenyu huri noma. Asi achirowa vanhu kudaro chikoro chachari kugona? Mwana anogona zvisingaite zvekutoti kana vakapinda muklasi 1 nemukuru wacho anosara pasi. Chikoro anogona? Anogona. Baba wacho vavari munaiziva here zvechikoro? Ndo panotovhiringidzika because baba wacho hanzi vaigona kuite zvekutamba chikoro asi kuchikoro ikoko vairova vanhu. Hanzi aigona chikoro? Hanzi aigona chikoro anymore asi aitiza chikoro. Akatiza chikoro murodhi anenge achirova vana vechikoro. Saka hazvindofunga ndo zvazviri ameno. Saka chikoro chachakazenga guma chiko masekera waitaka aiwa iwewo uchitanga kugara naye semurume wako ainzwisisa zvemunhu asvika papi pachikoro? Zvekuti akazosvienda mberi haana kumboenda mberi. Akazogumira grade 3 grade 4 nenyaya yemusikanzwa mamedhemu atosarende ngaambogara zvake kumba. Anditika. Alright, okay. Asi unombonzwa here kuti zvichitaurwa kuti hanzi panofungirirwa kunzi iyi ingozi ende kugona ngozi kuiripa. Makambozvinzwa? Right. Saka pakadai muritaura kuti kumusha kwevana kune ngozi. Iwe pachako wakambovhunza here kuti pakadai mwana ndiwako ndiwakabereka akaberekwa una baba vakaponda vanhu vakawandisa kuti saka anenge akufanira kuripa ndeve kudzinza ravo here? Iwewo samai kana kuti kumusha kwavo kwenyu vanokwanisa kubatsira here? Wakambovhunza zvinombonzi chiko pakadai? Ngozi inoripwa nokapara nevekudzinza ravo. Ko vakanonoka kana kuti kana vasingadi kana vachidhileya hezvo mwana wako apanduka at 9 years. Ipapapo vabereki vako vanoti chini nyaya iyo? Vabereki vangu havana mate nazvo izvo. Alright. Havana mate nazvo. Chiregai pane dzino nguva nditambire Prophet Elijah. Prophet makadi? Chinasimba tete makadi. Tiripo. Ndimandombonzwa muchitaura nyaya idzi dzengozi. Ameno kana nyaya yemwana uyu mainzwa. Mwana uyu mwana wa Animal Zvitsau yakanetsa kuguruva iuraya vanhu. Amai ava mwana wavo ndo mudzimai wekutanga wa Animal Zvitsau. Vane mwana ane 9 years mukomana. Anetsa kuchikora akuratidza hunhu wababa wake kurova vana kumbotiza achinogara musango. Zvainzi ndo zvaitwa nababa wake kugara musango at 9. Ndo nyaya iripo mhuri yeZimbabwe yakaoma nyaya iyi inorwadza. Saka mai ava vauya kuredhiyo vachitsvaka rubatsiro. Tinokumbirawo kune vanokwanisa kuvabatsira nemari yechifambiso kuti vakwanise kuenda kunotsvaka vanovabatsira, nekuti haugone kufamba kana usina mari. Vanokwanisa kuvabatsira mhuri yeZimbabwe ngativabatsirei. Kune n'anga dzinokwanisa kubatsira zvinhu zvakafanana naizvozvi. Tinoda n'anga dzechokwadi nekuti munozviziva kuti kana paitika nyaya dzakadai so kune dzimwe n'anga dzinototi tatowana mukana wokuita mari. Zivai kuti munhu wamuri kubatsira haanawo mari, ari kutobatsirwawo nemhuri yeZimbabwe. Kana kune vanotokwanisa kumubatsira free, aiwa ngatibatsirei mhuri yeZimbabwe. Chawana mumwe wedu ngachitirwadzei, tione sekuti idambudziko redu, ngatitakurirane mitoro. Kana kune maprofita ngatibatsirei amai ava vabatsirike, mwana abude munjodzi yaasangana nayo. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulaika, kukomenta nekushare. Ndipo pagumira chirongwa chino tinosangana muzvikamo zvinotevera. Bye bye.